Come here. Handinyanyi trust anonifika yeti. Yeti sign yekuti ndofunga kuti munhu arido ndisamuone. How are you? I'm good. Ziri sei? Are you good? Sure. Wabva kupi? Ndabva kwaMachipisa. Pamachipisa. Wakasonoka kutaura nenere? Are you sure? Bata mudumu mako. Inhumbu? Mwedzi mingani? Ine 5. 5. Unogara nani kwaMachipisa? Ndogara nemurume wangu. Ndiri kunzwa kuda kutomoka poisra. Now my sister, I want to assist you. Ndoda kubatsira nemweya waMwari. Amen. You understand? Say prophet. Nhumbu ndeyani? Ndiya trust. Ndiye aurigara naye? Aiwa. I don't know why muri kuti panapa ukaona munhu auya aine nyaya dzakarida kubatsirwa. Izvi zvandiye ndichiita pana zvizivo mufirimu izvi. Zvinhu zviri kuitika paRias. Upenyu hwevanhu. Hune vanhu vanofamba. Now, inini ndiri kusaidi kwako ndiri kukunzwisisa. Now, ndaoneswa in the realm of the spirit on a confusion. Amen. Nokuti inini ndiri kuSouthly Park. Amen. KuSouthly Park kunani? Kuna mama wangu. KuTrust. Ndokwanogara. Now, ndiri kuSouthly Park ikoko. Ndiri kuoneswa inini dambudziko rako nderekuti wakaenda kuma-introductions. Amen. Ndobva wanosvika pana mainindi. Amen. Vakakuti zviri nani kuti uroorwe nemunhu ane mari. Kwete uyu asina mari. Ndobva wanotsvagana nemurume urigara naye nhasi. Amen. Asi uyu ndimechanical. Amen. Haazi kuziva kuti haazi muridzi wenhumbu. Amen, prophet. Indoda kukubatsira kuti uchibva pano ndoda kuti ungonanga kumuridzi wenhumbu. Amen. Listen to me. I don't want you to cry. Ndoda kuti ungoenda kune muridzi wenhumbu. Reka ndikupuruvhire kuti Trust ada kukurasisa papi. KwaRusape kunani? Ndokunogara mama wake. KwaMutare? KwaMutare kuna gogo wake. Now listen to me now. Ndiri kuoneswa inini Trust. Because inini ndiri kuona wakaenda kusikanika iwe. Amen. Nhumbu ikanzi mukomana kawo. Amen. Now can I do some serious stuff here? Now I am looking in the realm of the spirit now. Ndiri kuoneswa challenge iripo ndeyekuti Trust ari kuti iwewe ndozviziva kuti nhumbu ndeyangu haasi kuiramba. But ari kubva akurova nemusoro. Ari kubva ati since nhumbu iyi ari mwana mukomana, inini ndandichida musikana. Amen, prophet. But let me just prove it to you kuti munhu uyu achakurasisa mangwana. Because ari kubva ataura zvakare kuti kana waita mwana akambokutaura zvemaDNA here. Amen, prophet. Ndozvaitaura tukazvorada kuenda mumaDNA. Saka kukugadzirisira nyaya yako uchibva pano. I want to be frank with you. Amen. Ukadzokera kumba uko watokanganisa. Amen. Handisi kuda kuti udzokere ikoko.
murume wako augere naye izvozvi, Mwari anomuda. Amen. Anomuda nokuti anga apa dhuze nokuchengeta mwana asiri wake. Amen. Mati munogara Ndogara kumachipisi. pamachipisi apa. Anomuda. My brother, God loves you so much. Go kumuridzi wenumbu. Bata toni mudumbu. Uyu mwana ngachengetwe nezita raJesu. Zvanaka. You are free now. Apana chacha karira pano kamto. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night na Prophet Tifredi yauya. Goodness and Mercy Ministries inokudzirai Mutare Revival Night musiwe Friday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze ne Civic Center Mutare CBD. Mukana wama 1-on-1 nemuno wa Mwari unenge uripo. Tifonere ipa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.